Kana wadaro tinozvigadzirisa izvi. Asi chinzwaka, wechimbo wako atori padhuze nekuda kuvhiringwa nechikomba chako ichi. Ndatoona padokaro pasi, aiwa, tozvigadzirisa izvi. Munenge mandigonera sekuru. Ingoitei zvamunoita kuti zviite chete. Tisati taura zvakawanda. Ndoda kuti uite zvandichakudza timudzikamise mukomana uyu asati abata rakaipa raari kuda kubata iri. Nekuti atoona murume wako ari panguva yakaoma izvezvi. Izvozvi sekuru. Izvozvi kutaura kwatiri kuita kudai. Muka. Hausi kurota ndini. Waiti wakangwarani? Ko wandisungira kuti zvidi. Zvine chinangwa. Garai ipapo. Ko tapesana papi zve? Takatopesana kudhara. Kasi wanga chiti kuwirirana. Ko tinotadza kuwirirana sei? Wani tanga tichikurukura tese manje apa. Inzwa kashamwari ina ndisida kurova imbwa ndakaviga mpini. Ureka panyaya yedu yatanga tichikurukura iyoyo. Ndiri kuyeuka. Ora tisati naso tichikopa panyaya yedu. Wati munhu aipinda pamba pangu achikwira mukadzi wangu hausi kumuziva. Ko izvozvo zvinene kundisingirira. Zvekusungirirwa siyana nazvo. Pindura zvandiri kukubvunza. Ndati munhu aipinda pamba pangu achikwira mukadzi wangu hausi kumuziva here? Handisi kumuziva. Oh, hausi kumuziva. Unoti dai ndiri kumuziva dai ndisina kukuudza here? Ukuona unge mafanizi handi. Ndikanyatsokuputisa uchataura iwewe. Kutaura kutiko? Zvauda kuita zvekunyebedzera kukangana kwandira zvichanda ichi. Chiko chiri kumbonyatsoitika. Right.